Chipatsanurira mbwere, mupatsanurirei chivavarira, mupatsanurire dzimbahwe rizive kuti imi Hekani waro muchange muri chikara. godobori here, imi muchange muri mhondoro here, muchange muri svikiro here, muchange muchirova hakata here. Toda kuti nyika izive kuti muchange muri ani uye muchange makamira papi. Hekaniwa. Aiweka, iwe hausisahwira, uri shumba kai, ndiwo akabereka ka iyo homwe, uri amai. Kurevedza kuti uri muroorwa kunana Mukanya iwe. Uri amai, ndiwo akatumbura kahomwe iyi, ingabva yaikura yempwero aikudza wani. Zvino ndosaka zimai rabvunza nekuti rinonzwa nekutukwa kunze uko, nekuti ura mapako munozvagwa varoi nembavha. Aiwaka, amai vangu, amungamire sasahwira, ndinokuripatsanura nekuti kandimi maibvumbamira muchirwiraka paida kubayiwaka, muchirwira, muchisimuka, muchisvusvudzira chibikira kausvusvu. Ini randakavinga pamupwero uyu nderekuzobvisa madzudzo anotambudza vana veDzimbabwe vane dzimba dzisiri kufamba negwara, vane mabhizimusi asiri kufamba negwara, kunyange neavo vanoshandiswaka nemhepo dzeurombwa. Ndo randakatumirwa kuti ndigone kuzadzikisa. Tinoda zvakare, ndiri kudzoka matindiri amai, saka ndinofanirwa kuremekedzwa. Ah, kudzoka zvakare ndichibvunza kuti saka muri mucheri wemakwenzi here nhaisoko? Aiwash, ini ndinomupa makopi, ndochimuzivisa kuti iri dare engonotsvaga gwenzi rakati, iri dare iri engonotsvaga gwenzi rakati, iri dare iri endomotsvaga gwenzi rakati. Ndo mashandiro andinoita ini. Aiwa, riri munzeve, riri muhana. Aiwa, ndarinzwa, ndofunga dzimbahwe ranzwawo. Aiwa, pakanaka, regai tidzorere kwamuri natateguru Ndudzo. Mutipandire kuti ramangwana tiri kuenda kupi. Tateguru Ndudzo, ndimi madai kusvitsa sahwira wenyu anove ndo Mukanya wekwedu wa Randopanda nekurevedza nderekuti ini sandii ndarevedza, ini ndakuratidzai zvandaita nezvandinoita. Handina kuita mini mini, munonzwa randoreva? Hina, handina kuita mini mini, handina kukaidzira mbwere kuti mhepo iuye yekutanga ndichiipumha, handina kukaidzira mbwere kuti mhepo irapa iuye, handina kumbobata musoro kana ruoko riri dunga munhu, munonzwa randoreva? Asi ndabata muviri wake ndichipumha mhepo yakaipa. Zvamaa muchirevedza zvarevedzwa nemhepo izvi, ndo iri kuziva mapandiro aro. Vapwere, mukazoona mbwere iyi yakuti yakupanda rechingerengeri, anenge ava mabhodo, munonzwa randoreva? Makaona mbwere yakupanda rechingerengeri, munonzwa randoreva? Zvino iwe revedza zvisimidzwa pano zvehomwe yako, paida inokutadzira nekusimira, paida nezvizorwa, paida nemabasa ainoita, nekuti idunga munhu. Saka wotsiura kana kuvandudza kana kupa rayiro, nekuti imbwere dzechizvino unoka idzi. Aiwa. Rinotendwa sahwira riri munzeve randinoda kuti ndipange ngaasazova nekuraudzira kwaanoita akanzwa panonzi ayewa uyombotora makona akati kuti usimbise basa aiwa bodo ini ndiri mukono kai ndakazvisimbira pachangu ndinozvimirira semurume handimirirwe inini vamwe varume ndinotomirawo pane vamwe varume ipapo randisingade nderetsvina andidi tsvina ndo yandisingade Nyatsopatsanura kasahwira kuti kana woti tsvina woreva ipi yekusashamba here iyi paida rupanda machinda dzese itsvina paida zvizorwa sahwira unoripa muchinda handisi wetsvina ini handitaure tsvina yekushamba ndinotaura tsvina yekuti apa warara apa warara aiwa pari zvino uchiri kugona kuritekaidza handizotarisirire tsvina paari rekuzoti apa ita bonde apa ita bonde apa ita bonde aiwa bonde iro ndinoramba ini ndakanga ndiri mukono ndakanga ndiri murume asi ndakagara kapa homwe yemukaranga anditarisire kuti azoti aparara aparara nekuti mukono unogona kuita madzimai mashanu asi hapana paanokwanisa kuita vetsvimborume vashanu nekuti kune ndambirira hosha yepabonde inobata vapwere isu tiri pano vemauzhe ini ndiri tateguru handiite mabasa etsvina yangu mbwere haindoenzera enzera wese wese munonzwa randoreva ndozvinorevedzwa nemhepo iyi ini ndakauya kuzosimudza madzitateguru nekuti ndo vanovamba madzinza enyu madzisekuru enyu mese makaromba vaakutsvaka nekupanda mapadza ndo vakatanga nekudeura ropa mudzimbahwe saka ndinouya ndichitsvakana nemhepo dzemadzitateguru kuti vauye vatonge madzinza enyu imi nekuti muri kuromba zvino mhepo ndiyoyi kana musina rekurevedza pamusoro isoko ndadzoka handiti maziva kuti ndiri shumba hangu moziva kuti mukaranga anoda kuzivisisa ndaona mhwere yenyu homwe yakazora zora munzara umu imi muri tateguru ka imi musoro umo makachinjwa rudzi rwemhotsi umu mm. imi muri tateguru ka imi ndopandinoda kuziva kuti munotendera henyu here kuti izvozvo pahomwe yenyu zviitwe asi tichiziva ka vana tateguru imimi ka munoti homwe ine mushongo wayo une chimisikidzo chekuti munhu achitoona anoziva kuti apa pagere tateguru ko kani kana wakanditarisa handisi aiwa imi mune mhotsi handiti muri sezvamuri sechibarirwo chamakaitwa namusika vanhu apa pane kuchinjwa kwakawandisa ndakatotarisa homwe ndaona mhotsi chaidzo dzine rumwe ruvara nzara dzemumaoko makumbo dzine rumwe ruvara ndosaka ndati ndizive kuti soko vari kuti ndizvo here vanozvigamuchira here mudare mavo kuti mhwere yavo havo ive yakadaro aiwaka hmm, hmm, hmm. Amai vangu isu takararama makare kare ndikakuudza kuti iwe chitekedza repasi chigare asi wofamba netsoka kubva kwauri kubva uko nekuti wakatakura repasi chigare ungandigamuchira here ndapindura ipapo asi hake kana akupinda mudare anobvisa kandi chokwadi ndinotenda Kumachira. Munoda kuti asimire akaita seiko pakushava paanenge achiita basa kana munoda kufuga kana muchinge mauya? Ndangobvunzawo sekasoko kadiki. Machira angu, mafuko angu ndakamuratidza ose anomaziva. Aiwa pakanaka. Tinotenda nekuti mazuva ano vakutengeswa ka. Unoona vatengeswa zvimwe zvinhu zvamusingazoda saka tati mubvunze tibvunze asi kana makamuudza aiwa manake. Hakuna dzimu rinotengeswa mafuko nasahwira. Dzimu ndo rinopanda tsvimbo dzaro. Dzimu ndo rinopanda zvakare mafuko aro nekuti ndo rinoziva dzinza kuti maifambiswa makwara akadai akadai. Aiwa tinotenda. Ndoda kupedzisa hangu soko. Aiwa munoziva kuti vana Shungu vanonetsa vanotaurisa. Ndine kubvunza kuti dare iri tinoda kuziva eh, richange mudare menyu muchange muchibhadharwa makwati here? nevamuchange muchibatsira vamuchange muchiyambutsa ini hangu shumba handibhadhara hangu mudare asi ko vamwe vese mhuri yese iyi ichange ichibhadhara here zvino kana imi mauya mukaenda kuna chiremba muri amai mwana wenyu ari chiremba munosvika here moti mwanangu chingondirapa nekuti tamubvisira kamishando yose tikati ngaachiita kabasa irori saka rakaipa nderipi rekuti ubvise ukwati kuti homwe igone kurarama moda kuti azoita chiseko chenyika muchiti tarirai akuita repasi chigare arombe akupema akurara asina kudya mungandipindurawo ipapo aiwa ndarinzwa ndandarireva nekuti kune mamwe matare mukutekaidza matare umu tinosangana nerimwe rinoti aiwa iye achachengetwa nemhere dzinouya nekuti ini ndiri hombarume inozvimirira ndiri jinda rinozvimirira pamabasa aro Mhere dzandichayambutsa dzichauya dzichitenda, kuchauya mikono yemombe, kuchauya mbudzi, kuchauya zviguruguru. Kune vamwe vanodaro, ndosaka ndati mupa jekesi. Ndokutozvimirira kaikoko semukonyo wauyawoka mukati medare, ndakuyambutsawoka mukati menhau dzako, ndotaurawo ukwati kuti ndisazokuteerereka ndichikuvhurira ziso kuti ko kuuya kwawakaita kuya chimbondipawoka chekudya akusisina kamichakata yataienda tichinouchira sadza robva rauya Homwe yako ndo yakabatsidzana vamwe kupinga mihacha ari kune rezvipfugamo pavainge vachikutuka nekushoropodza isu vepasi zvino ndamunyingisa Mukaranga iwe uri kurevedza muyera shumba dare rangu uyu ndimukanya nehureka mukanya tembo mazvimba kupa hungwe shumba haruna dare rangu kuti harina mupatso Madupo ese ndinawo ndakatakura mudare. Umwe nomwe atoona pane dzimu rekwake. Munoona randorevedza. Pandarevedza kumbwei ndati kana ndakunhadzurudzira dare rako chirega kuzoita muendera chose. Chinopawa kuti isu mazitateguru tikuripisei mapadza imi nemhaka dzenyu. Kana takunhadzurudzirai Munoita zendera poposvo. Kana maita zendera poposvo mazvimbirwa nenyemba uko maakuti isu vemhepo takaipa. Kana masokoswa nehondo uko maakutizira kwatiri. Saka tinokuripisai kuti muzvizive izvozvo kusvika mapfidza. Aiwa tinotenda tateguru nekutitendera kuti tikurukure nemi. Nekutitendera kuti tikurukure nasahwira wenyu wamadaidza uyu atipandire zvanga zvida kuzikanwa nenyika yedzimbahwe panga pakapotswa nepanga pasina kugadziriswa zvakanaka aiwa tinotenda nekuti mudzimu wavo unozvikurukurira wega zvaunoda e, vanouyawo vachiuya vachiziva kuti pakachena pa pakanaka tinopa kutenda kwamuri tisingazive kuti ivo vauya vasahwira venyu vauya vane mashoko mamwe here kwamuri nekuti ndovakudaidzai isusu tingazvikwanisawo here asekuru Aiwa, Hapachina mazwi. Chandaakuita machinda moridza dandanda.